Tenzi nditungamire mukati mezviedzo. Mananda andibata, ndimwi dombo ndiwige, ndimwi mutungamire. Tenzi nditungamire semwana onyaradzwa munganyaradze nyanza. Mananda anomunzwa kana matinyarara, imwe Tenzi wenyanza. Tenzi nditungamire apo ndasvika nyanza. Mananda vondityisa, handichina zororo, ndotsamira kune mwenga. Ngandinzwe imwi moti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church, pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo, ndiye ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazisai vateereri. Tinokuchingamidzai pachirongwa, vateereri. Tinoda kutenda. Nhasi musoro wenyaya watiri kukurukura nezvawo ndokuti Africa yagara iri muzano raMwari. Ndoziva kuti tiri kudzidza hedu kuna Daniel ka, ichititsanangurira nezvenyaya yemunzvimbo tsvene yekudenga, mashandiro ari kuita Jesu. Zvakanaka kuti tidzidze zvose, but zvakanakawo kuti tinzwisise kuti panyaya dzese idzodzidzi Africa imbori papi. Ehe, zvakakosha izvozvo. Ah, saka chidzidzo chichaburitsa. Chino zvinobuda. Zvinobuda. Regai tinzwe kuti Africa inopindawo sei musanctuary. Musanctuary. Ehe, munzvimbo tsvene ibobuda Jesu iboma. Handei pana John chapter 1 vhesi ya29. John 1 vhesi ya29. Ehe. Ava mangwana wakaona Jesu achiuya kwaari, akati, "Tarirai gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika." Now ndiJohn Mubhabhatidzi ari kuintrodusa Jesu. Saka achimuintrodusa kuvadzidzi vake, anomuintrodusa segwayana raMwari rakauya kuzobayirwa zvitema zvenyika. Ende kana achiti zvenyika ka, ari kungoputira nyika yese, haasi kuidimbura dimbura. Nyika yese, nekuBrazil. Kwese, kuChina, kwese. Everywhere. Everywhere, Australia nekuno kuAfrica. Kufanira kukavhwa naJesu. NaJesu, ehe. Saka kufa kwake kwakasunungura, kwakabvisa zvitema zvepasi rese. In other words, mukuti Jesu haasi wevarungu? Aa. Ndewemunhu wese. Takati ha munamatiswa Jesu mudzimu wevarungu, haasi wevarungu, aiwa, ndewenyika yese. Yese. Ehe. Ndokabudiro kanoita, nekuti varungu handivo vanoita zvitema chete. Uchaona nyaya yacho pairi kuenda mberi. Wo varungu havaite zvitema chete. Havasirivo vega vanoita zvitema. Aa, uchaona kuti pasi rese rinoita zvitema. Anditosva, verenga vaGaratia 3 vhesi 26 kuenda pa29. Galatians 3 verse 26 to 29. Nokuti imi mose muri vana vaMwari nokutenda muna Kristu Jesu. Nekuti vose pakati penyu vakabhabhatidzwa muna Kristu makafuka Kristu. Hakuchina muJudha kana muGiriki, hakuchina wakasununguka kana wakasungwa kana wakasununguka, hakuchina munhurume kana munhukadzi, nekuti imi mose muri vamwe muna Kristu Jesu. Zvino kana muri vaKristu, muri vana vaAbhurahamu, vadyi venhaka sezvamakapikirwa. Panapa mubva toda kuti mubva mativerengera vaRoma 1. VaRoma 1. Vhesi ya16. Romans 1 verse 16. Nekuti handinyare pamusoro peivhangeri, nekuti isimba raMwari rekuponesa mumwe nemumwe unotenda, kutanga muJudha uye muGirikivo. Saka ndima idzi dziri kuisa pachena. Mufundisi nemi vateereri, kuti kana munhu akanga atenda, kutenda murufu rwaJesu, handitika? Munhu atenda muna Jesu uyu, Bhaibheri riri kuti anobva averengwa kudenga semwana waAbrahamu. Handiti wazviona? Abrahamu uye akanzi, "Ndoda kuti utiche ndudzi dzose." Ehe, iye wokusarudzwa nani? NaMwari uya uya. Ehe, mwana waShemu, hongu, asi akasarudzwa naMwari kuti atiche ndudzi dzese. Mukuita kwake ikoko twese tokomborerwa. Ehe, ndosaka ainzi mauri marudzi ese acharopafadzwa. Ndo ari kubva anzi panapa chero muGiriki. MuGiriki chii? Ndaida kuzokubvunza, Pastor. MuGiriki Kana chii? Bhaibheri richiti muGiriki ka, apa vanga But kuchirungu hariti Giriki, rinenge ichiti Gentile. Right, vanga vabva mukutongwa nemaGiriki kwakutonga VaRoma. VaRoma. Saka vanhu vese vanga Vanga vachine vasiri usaririrwa hwechiGiriki. Ehe, vanga vasiri Majudha. Majudha aigona kunzi muGiriki, kureva kuti haasi muIsraeri. Saka Bhaibheri kana richitaura munhu asiri muIsraeri, rinoti muGiriki. MuGiriki kana kuti muhedheni. Saka pari kunzi anenge atenda anga ari muhedheni, kureva kuti asiri weimba yemaJudha, asiri weropa raAbrahamu panyama, kana atenda muna Jesu akauya achidzidziswa naAbrahamu, imba yematicha iyi. Handiti wazviona? Anobva kudenga anobva arejiswa kuti uyu ajoina imba yaAbrahamu. Akwana. Akwana uyu. Handiti mapabata aka? Saka vhangeri kana richiparidzwa rinoponesa maJudha, rigoponesa nesu wahedheni. Wo, ndosaka rati kutanga muJudha uye muGirikiwo. Right. Ehe, asi wahedheni wacho, wanonzi wahedheni ka, hawazi wana wemuAfrica chete. Ndo zvinoda kunzi zvijeke, Caston. Havazi vemuAfrica chete. Aa. Wese munguva yanga asiri muJudha ainzi muhedheni. Ainzi muhedheni. Chero waibva kuEurope, chero waibva kupi, Vainzi vahedheni. Asiri muIsraeri, ainzi muhedheni. Mapabata ka? Very good. Saka iye zvino izvi taakuda kuti tichimbotarisa manje mundudzi dzese dzenyika, timbotarisa mapoka evanhu, zvimiro zvine vanhu vari kumiririrwa Vari kwavari ikoko. Vari kwavari ikoko, vakadyarana dyana, vamwe kuAfrica, kuAsia, kuAustralia, kuAmerica. Zvimiro mukurehera kuti kana kuti maticha chichi mukuti? Ndiri kuti mararamiro anenge achiita vanhu, zvimwe zvinoenda zvichijeka kana taakudzidza. Handiti wazviona? Vanhu mukurarama kwavari kuita, mufundisi, vari mumaboka akasiyana siyana, vari kurarama zvakasiyana siyana, unhu hwevanhu hwakasiyana siyana, mabatiro nemaitiro avo akasiyana But siyana. Mukusiyana uku Mwari anogona kungotora vakadaro? Ndo zvatinoda kuti tione, kuti Mwari anonotora vanhu vari muzvimiro zvakaita sei. Ehe, titore mienzaniso yemubhaibheri. Rega tione muenzaniso wedu wekutanga, Ruka 19 vhesi ya2 nevhesi ya8 kuenda pa10. Luke 19 verse 2. Zvino murume waivepo wainzi Zakeyo, iye wekanga ari mukuru wevateresi uye waive mufumi. Ipapo Zakeyo akamira akati kuna She, "Tarirai Ishe, ndinopa varombo hafu yefuma yangu, uye kana ndatorera munhu chinhu chake nekunyengera, ndinomudzosera zvava zvina." Jesu akati kwaari, "Nhasi ruponeso rwasvika paimba ino, nekuti naiyewo mwanakomana waAbrahamu. Nekuti Mwanakomana womunhu wakauya kuzotsvaka nekuponesa chakarashika." Right, ibvai maverenga vaGaratiya 3, vhesi ndeya7. Galatians 3 verse 7. Naizvozvo zivai kuti vokutenda ndivo vana vaAbrahamu. Ehe, saka panapa tiri kutaurirwa pamusoro paZakeyo, anga ari customs officer. Zakeyo aipota achiita chioko muhomwe kubhodha. Sedai anga ari mazuva ano. Alright, oh, ndo vanenge vari kumabhodha, macustoms officers, vanotora mitero. Ehe. Okay. Handiti wazviona, chioko momwe hachisi kuitwa, hachingoitwi kubhodha bedzika. Kumunzvimbo dzakasiyana siyana kune vanhu vari mumaofisi akasiyana siyana vanotora chioko muhomwe kuti vaite mabasa avanofanira kunge vachiita. Vane zvavanotoita, ndo zvaiitwa naZakeyo. Achitorera vanhu. Achitorera vanhu mari zvisiri pamutemo. Saka Jesu achibva asvika, Zakeyo anzwa Jesu achiparidza, ndobva ati, "Ah, ndazviona, ndaanchikanganisa." Pane pandanchivhiringa. Ehe, ndakunodzorera mari dzandaibiridzira vanhu, ndovadzorera neinterest yadzaifanira kunge dzaita kusvika pari zvino. Handiri kuona. Saka tiri kure umwe muenzaniso watiri kupuhwa kana vhangeri raakuita basa raro. Vamwe vanhu vanoponeswa vachaenda kudenga, vanhu vanga vachiita uori mumaofisi akasiyana siyana, vachitora mari dzavasingafaniri kutora. Vanhu ivavo kana vakadzoka vakatenda kuna Jesu, vanoponeswa. Izvi zvamuta zvekutora mari nekubiridzira zvakafanana, ndo kuchirungu zvatinenge chiti corruption. Ehe, izvozvo. But vanhu vanoti mari haigutike pasi. Ehe, haigutikeka. Uyu ari kutondishamisa uyu. Handiti wazviona, ndo simba riri muvhangeri iroro. Vhangeri rine simba, kastori, zvekuti rinoshandura munhu zvinotadzikwa nejeri, zvinotadzikwa nemboma, zvinotadzikwa nezvimwe zvinhu zvese. Vhangeri rinozvigona. Wotopedza waitoti munhu achikurosa pabhodha uchinyatsoitirwa zviri fair fair. Nemazvo, chaimo chaimo, zvekuti kana munhu akauya kuzotora license ka, uri anonzi chii, vekuVID vaya, Vanoitisa maexaminer vaya vaya vanotoresa drive. Malicense vaya vaya, wototi, "Aiwa, iwe wagona iwe," pasina kana sendi rawambopiwa, munhu wotomunyorera license rake. Izvozvo zvinoitwa nevhangeri manje, rinozvigona. Handiti wazviona? Okay. Right, handei pamberi, tinoona mumwe muenzaniso, Mabasa 16 vhesi 27 kuenda pa31. Acts 16 verse 27. Ipapo murindi wetorongo akapepuka, ndokuona mikova yetorongo yakazaruka. Akavhomora munondo wake, akada kuzviuraya, achiti vasungwa vatiza. Ipapo Pauro akadanidzira nenzwi guru akati, "Usazvikuwadza, nokuti tiri muno tose." Zvino akati akumbira mwenje, akamhanyiramo, ndokuwira pasi pamberi paPauro naSairasi achibvunda. Akavaburitsira kunze akati, "Vatenzi, ndinofanira kuitei kuti ndiponeswe?" Vakati, "Tenda kuna She Jesu ugoponeswa, iwe nemhuri yako." Panapa tiri kutaura naprison na officer. Uyu tingati anomirira maprison officer, mapurisa, magadhi. Handiti wazviona, ari kutobvunza kuti, "Ndoita sei kuti ndiponeswe?" Obva anzi, "Tenda." Ende akatenda zveshuwa, achibva atobhabhatidzwa. Kureva kuti ka, maprison officer, mapurisa, magadhi, kana vakatenda vakabhabhatidzwa, basa riri kuitwa musanctuary naJesu kudenga rinokavha richisvika nekumapolice camp, rinotosvika chero mupurisa ari paroad block. Akatova mupurisa kwaye. Andoita mupurisa kwaye zvinhu pasina kana chaanomboda kumunhu, achingoita basa rake. Achinyatsoita faithful. basa rake nemazvo. Nemwoyo wese. But apo ndiri kupanzwisa, but pamasvika paarea yevanhu ava vanoita zvemutemo, semapurisa, maprison guard, magadhi jerino akadaro, pane boka rakada kutsamirana navo, but mukutaurwa kazhinji zvichisiyana nenyika rinenge richingonzi kavanzi veintelligence ivava. Ndakaona kunge pese pavanenge vari, zvevhangeri havaone kunge zvine chekuita navo. Basa ravo rinoita kunge riri pamusoro pevhangeri. Ukavaona dzimwe nguva, kaitiro kavanenge vachiita, chii chinodariswa pasi? Right, kufunga kwekudaroka, vanhu vanenge vasina kuwana mukana wekudzidza zvinhu izvi. Plus vamwe vanenge imi mavafundisi ndimune musingatovaudze kuti kana uri kuintelligence kwakoka, ita basa rako sezvauri kuita kana uri panational duty or ever, asi uchiziva kuti kudenga kuna Mwari anofanira kunamatwa. Ende kune rutongo Kune rwuti ehe, ende Jesu paari musanctuary ka, anotokumiririra newewo. Ingoita zviri correct bedzi. Handitozviona. Ndakaona kunge pane dambudziko. Sezvamuchanoona pane umwe muenzaniso wekuteera ka, pana Mabasa 10 vhesi ya1 na2 nevhesi 48. Mabasa Acts 10 vhesi 1 na2. Zvino kwakanga kuine mumwe murume paKezaria wainzi Kornerio, mukuru wezana yehondo yainzi Itaria. Munhu wainamata Mwari newaitya Mwari, iye neveimba yake yose, waipa vanhu zvipo zvizhinji nekunyengetera kuna Mwari misi yose. Verse 14. Verse 14. Zvino akarayira kuti vabhabhatidzwe muzita raJesu Kristu. Ipapo akakumbira kwaari kuti ambogara naye mazuva. Andosvona Cornelius anga ari musoja, but ari musoja ka, aitonamata kusvika Mwari atozoti azotuma ngirozi kuti enda kumusoja uyu. Tingomuudza pasarira. Ehe, ngaende anodedza mufundisi Peter, vamutsanangurire zvinoda kuitwa. Peter auya Kuti ndokumutsanangurira. Mwoyo wake wongotori unoda chaiwo. Ehe, aito musoja ari kutotsvirawo kuda Mwari. Musoja. Ehe, musoja. Saka hapana munhu anotadziswa kunamata nekuda kwekubasa. Tema muchitaura iye kuti hazvinei nedescription yaunopiwa, hazvinei nekubasa kwaunoshanda, kwaunoshanda ikoko, because kunamata kunobva mumwoyo. Kubasa kunoendwa physically, hakukanganisi zvinodiwa nemwoyo. Saka zvandabata, pastor, ndikuona nguva dzedu, toda timbonzwa kambo. Matanga kuburitsa pachena kuti kune vanhu vane zvimiro zvakaita sana Zakeo, vanenge vari kumaaccounts, accounts, mitero, matax, vanogona kunamata. Kune vanhu vakaita semagadhijeri, mapurisa, veintelligence. Vanhu ivava hazvitadzise nebasa ravo kuti vanamate. Ezvino muri kuti even masoja. Ehe, pane usati wakuroza ipapo pamasoja ka, verenga Ruka 7. Ruku 7. Vhesi ya1 kuenda pa5, unzwe. Zvino akati apedzisa mashoko ake, vanhu vachianzwa, akapinda Kepenamu. Muranda mukuru wezana waidikanwa naye wakanga achirwara achitandadza. Zvino akati anzwa zvaJesu, akatuma vakuru vavaJudha kwaari achikumbira kuti auye kuzoporesa muranda wake. Ivo vakati vachisvika kuna Jesu, vakakumbira zvikuru kwaari vachiti, iye wakafanira kuti mumuitire izvozvo, nekuti unoda rudzi rwedu, ndiye wakativakira sinagogi redu. Andiri kuona uyu anga asingori musoja nje, anga atori umwe wamacommanders. Mukuru. Kuarmy. Handiti wazviona? Saka ari kunzi aitoda vanhu vekuchechi. Anzi akavavakira chechi. Akavavakira chechi, kureva kuti kana uri musoja ka, chero uri commander uine chinzvimbo kuarmy, hapana chinokudzivisa kuve nhengo yechechi uchitotsigira basa raMwari. Handiti mazviona? Saka varume vari kutaura vaka vaitozouya vana Cornelius vobhabhatidzwa, dzotove nhengo dzechechi. But ndo panonetsa manje ka. Chii Munhu chinonetsa? akakura kudaro ka, aonekwa achibhabhatidzwa, ndo pane kamwe kapfungwa kaya kekutoti saka vanhu vari kutii? Kuti inini ami mukuru wehondo, mukuru webattalion, mukuru weinfantry, mukuru weregiment, ndoonekwa ndichibhabhatidzwa. Ehe, izvozvo zvinofanira ku chinosaka uzosvika ipapo kunzwisisa kuti ndiri mukuru kuarmy, asi kumusoro kwangu, kumusoro Kune vakuru. kwevatungamiri venyika ka, kune mukuru ariko kudenga, naJesu ari musanctuary kumiririra masoja, mapurisa, ma customs officers newese ivavo. Regai timbonzwa kambo. Vanhu vataurwa ka, uyai kuna Mwari, uyai kuna Mwari. Tichambonzwa kambo. Batidzanyiyo mwenje yenyu nokuti Jesu ave pedyo. Batidzanyiyo mwenje yenyu nokuti Jesu ave pedyo. Batidzanyiyo mwenje yenyu, nyika iwane ruponeso. Batidzanyiyo mwenje yenyu nokuti Jesu ave pedyo. Batidzanyiyo mwenje yenyu nokuti Jesu ave pedyo. Batidzanyiyo mwenje yenyu, nyika iwane ruponeso. Batidzanyiyo mwenje yenyu nokuti Jesu ave pedyo. Iye Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Africa yagara iri muzano raMwari. Toda kutenda pasi. Yes. Ngatifambei muchikamu chapfuura. Maisa pachena kuti Jesu akauya kuzofira nekuti vanhu vese vaponeswe, angave muJudha kana muGiriki, kureva pasi rese. That's right. But mukusiyana kwedu, maisa pachena kuti tiri maJudha, tiri maGiriki, tiri kurarama muzvimiro zvakasiyana. That's right. Zvatazoona kuti vamwe ndevemitero, vecustoms, ndobva taona kuti vamwe masoja, ndobva taona mukusiyana vamwe magadhijeri, mapurisa. But Kristu paari musanctuary yekudenga, anogona kutomirira zvimiro zvese izvi Zvese izvo. kune vane mwoyo inoda. That's right. Ngatifambei. Rega tinzwe futi rimwe boka ravanhu. Mabasa 8 vhesi 27 na28 nevhesi 37 na38. Acts chapter 8 verse 27 na28. Akasimuka akaenda. Zvino kwakanga kuine murume weEtiopia mukuru, muranda mukuru kwazvo waKandesi, mambokadzi weEtiopia, waichengeta fuma yake yose. Wakanga uya Jerusarema kuzonamata. Wakanga achidzoka agere mungoro yake, achirava muprofita Isaya. Vhesi 37, Firipo akati, "Kana uchitenda nemwoyo wako wose, zvingaitwa." Akapindura akati, "Ndinotenda kuti Jesu ndiye Mwanakomana waMwari." Akarayira kuti ngoro imire, vakaburuka vose mumvura, iye Firipo nemuranda, akamubhabhatidza. Right, uyu mukuru abhabhatidzwa panapo anga ari minister kuEthiopia, minister of finance. Panobudisa fungwa kudaiwo, mufundisi nemi vateereri, kuti chero munhu ari gurukota rehurumende, chero munhu ari nhengo yeparamende, ari MP, unogona futi, hapana chinokudzivisa kuve nhengo yekudenga. Hapana, hazvitadzise munhu kunamata kuita MP. Unoziva kuti nemhaka yeti zvinhu zvifanira kujeka, Caston. Yes, pastor. Paripo paunonzwa vanotungamira maMP kana achitaura, anobva ati, "Imi vemachechi, mutinamatire kwamuriko." Ndozvandaida. Unoda kutaura ka? Unotozwa achitoti paungano vanhu paya, toti pane zvange zvichitoitwa zvimaproject project, paanopedza unonzwa, "Totokumbirawo vamachechi mutinamatire." Anoona kwaari kuri rimwe rudivi, vekumachechi kumwe. Riri rimwe. Zvoita kunge zvinonzi utungamiri hwepanyika, Haunei ungave nezvekunamata, minister kana gavhena, zvoita kunge zvinonzi haunei nezvekunamata. Aiwa, manje hazvina. Panobatsirika sei ipapo? Ipapo panobatsirika nekutonzwisisa izvozvo izvi kuti kudenga kunodiwa maMP nemaminista. Ende unoziva kuti unenge wapinda paadvantage kuti pano pasi wotungamirira, wopinda futi muushe hwamesiya. Idouble gain kai. Andinozwa. But pachine basa pasi. Aiwa, ndo basa riri kutoshandwa naKristu iroro. Ende ndo riri kushandwa nevhangeri iri. Inzwa zvinotaurwa pana Muparidzi 1. Muparidzi 1. Vhesi ya12 na14. Muparidzi 1. 12 kuenda pa14. Ini Muparidzi ndakanga ndiri mambo waIsraeri paJerusarema. Ndikarwadza mwoyo wangu kutsvaga nekunzvera uchenjeri, zvose zvinoitwa pasi pedenga. Ibasa rinotambudza rakapiwa vanakomana vevanhu naMwari kuti vatambudzike naro. Ndakaona mabasa ose anoitwa pasi pezuva. Tarirai, zvose hazvina maturo, ndiko kudzingana nemhepo bedzi. Murume ari Imi, ndiSolomoni. NdiSolomoni, mwana waDavid. Baba vake David vaiva mambo, vateereri. Iye Solomoni ndokuzoita mambo. Ndiye ari kuti, "Ndaive mambo, zviri kuitika pasi pezuva zvese pandakazocherechedza ndakaona kuti And hazvina ndiye anonzi maturo." the wisest ka? Ehe. Andazviona. Saka chiri kuburitswa naSoromoni panapa ndechekuti kune masabhuku, kune madzishe, anditi mazviona, hapana chinokutadzisai kunamata. Nzvimbo yenyu iriko muurongwa hwaMwari. Nemadzimambo. Ehe, nemadzimambo. Because anga ari mambo mukuru Anga chaiye. ari mambo mukuru. Unoziva kuti aiva akachenjera zvekuti vanhu vaitofamba kubva kuno kuAfrica, kubva kuno kunonzwa bedzi kuchenjera kwamambo But iye. tiri kundiitira fanika, uyu atoratidza zveshuwa, akatinyatsozviona, akadzoka una Mwari. But zvinoita kunge vanhu ava madzimambo anoshaya nguva nevhangeri pasi. Hameno zvapanoita, but Ikoko ndokubata kwasatani kwekuti madzimambo anogona kucreata nguva ka yekuita imwe misangano yese ine chekuita nedevelopment munharaunda, ine chekuita nekugarisana kwevanhu, kuyananisa vanhu, pasinawo kunamata. Vagoshaya nguva yekutsaura nguva yekuti ishe aunganidze masabhuku ake, vambotaurawo zvekuti tokudza Mwari sei. Aiwa, haiwanikwe. Handiti wazvionaka? Saka Asi Mwari anogona kuvaponesa. Anogona kuvaponesa. Thank you, Pastor. Jesu musanctuary anomiririra masabhuku nemadzishe, anomiririra vatungamiriri vemalevels ese. Handei pana Mabasa 8 vhesi ya9 kuenda pa13, tinzwe Acts zvakare 8 rimwe verse boka 9. ravanhu. Ehe. Zvino kwakanga kuine mumwe murume wainzi Simoni, waive n'anga kare paguta iro, waishamisa vanhu veSamariya achizviita munhu mukuru. Vose vaduku nevakuru vakamuteerera vachiti, "Uyu munhu isimba guru raMwari." Vakamuteerera nekuti wakanga avashamisa neun'anga hwake nguva huru. Zvino akati vatenda Firipo, waiparidza mashoko oushe hwaMwari nezita raJesu Kristu, vakabhabhatidzwa, varume nevakadzi. Naiye Simoni akatendawo, ndokubhabhatidzwa, akagara naFiripo, achishamiswa achiona zviratidzo nemabasa esimba makuru akanga achiitwa. Panapa pari kutaurwa nezven'anga, kureva kuti chero n'anga dzinoendawo kudenga, dzinotoverengwawo pabasa riri kuitwa munzvimbo tsvene kudenga. Vasiya un'anga. Ehe. N'anga ikatosiya un'anga, ikabhabhatidzwa, kudenga anotonzi amwana waAbrahamu. Ah, Pastor, mirai ndibvunzo ateerera. Maybe inini n'anga dzandoziva dzosiyana neiyi. Ameno kwamuri vateereri. Nyaya yeun'anga kana kuti vanoenda kun'anga, kwandiri inoratidza zvandoona munharaunda, inoratidza sekunge munhu ka atonyatsoenda kuri opposite naMwari, zvekuti gap riri pakati apa, Pastor, ka haridzokedzani, because zvese zvinokurudzirwa kuunganga, mufundisi, zvinonyatsoratidza kuti kunyatsobhohwa Mwari, kuti Mwari paanoti tai utsanana, kunganga unogona kutonzi usageze nesipo. Mwari paanoti miri yako itemberi yaMwari, unotonzi tutira bute mukati nemasvikiro nen'anga. Panonzi naMwari itai so nyaya dzigadzirike, iye Mwari achitoenga nyaya dzekudhakwa, kung'anga kunogona kutonzi itai doro, zvekuti chese chinenge chiri musyllabus reung'anga ka chinotoratidza kuti chiri kupesana nekuna Mwari, yeti muri kuti panogona ku Zvakadaro saizvozvo ka, Pastor. Paine zimukaha rakadaro, Bhaibheri riri kuisa pachena kuti n'anga ikabva kure kwakadaro ikoko, yotenda muna Jesu, kudenga inobva yatonzi amwana waAbrahamu, mudyi wenhaka. Kunobvika here, Pastor? Ikoko kunobvika manje. Ndo zvakafira Jesu pamuchinjikwa, vateereri. Because Jesu akatofa ka kuti n'anga dziwane simba iroro rekusiya zvakadaro. Ende zveun'anga ka, Panzi paya paya kuti munhu wese paya. Ende for your own information ka, zveun'anga hazvizi zvemuAfrica chete, chitema chenyika yese, because n'anga iri kutaurwa yainzi Simoni anga asiri muno muAfrica. Anzi kuSamaria. Ehe. Samaria kuPalestine. Ehe, kuPalestine uko. Saka zveun'anga, vamwe vanoti kana vakuita zveun'anga nemidzimu, vobva vati regai tichiita zvetsika dzedu, Takumboita chivanhu. Chiwanhu. Hachizi chiAfrican Kuita zveun'anga. Kuita zveun'anga, aiwa, zvinhu zvakatotangwa nasatani. Ende Satani ane vanhu vanoshandira boka iro ririka mupasi rese vachiita izvo. Ndosaka muchiona kuti paChishona ka inonzi n'anga. Mukaenda kuchiNdevere vane vararayo. Mukaenda kuChirungu vanoti sorcerers, sorcerers, magicians, witch magicians. doctors. Ehe, vane mavara azvo ekutsanangura munhu mumwe chete iyeyo, handiti wazviona? But unoziva kuti chimwe chinhu chiri kutaurwa panapa ka, Simoni yanga isiri n'anga duku. Hanzi Akanga isiri aizikanwa nepwere. Yanga isiri n'anga yekujoinisa, because ukaona zvakutonzi Simoni n'anga yepaSamaria, zvakafanana nekuti Simoni Marondera kana kuti Simoni Mutare. Zvinoti Mutare yese inenge ichimu inenge yakabatwa naSimoni. Iye ndiye akauya kuna Iye Mwari. ndiye akauya kuna Jesu. Zvino Saka, matauriro amuri kuita, Pastor, matauriro aitwa namufundisi, vari kubva varabha tumwe tung'anga twese tuduku duku. Ah, ah, usataura uchiti tu. Aiwa, Eh, eh. orega ndirege kututuma. Eh, unenge Because kutuka. un'anga, ai, Eh, alright. eh. Vara randaida kutaura ka ranga riri rekuenzanisa mbiri. Alright, alright. Renge rekuenzanisa Eh, mbiri kuti n'anga kune vana- dzisina mazita Kune dzisina anongozikanwa pamwe nemhuri mbiri Eh. kunzi ningi n'anga Eh. yeti uyu anga ari weguta rese weguta rese Eh, asi akauya kuna anotozikamwa muprovince Mwari. Asi akauya kuna akauya Mwari. kuna mwari Ah, ngatifambei pasi handiti wapabata Yes. ehe zvokuti iwo kana uine un'anga hwekuti kana kudistrict chaiko hauzikamwi Zvoreva, hapana chinombokutadzisa kuuya kuna mwari pakadaro ndo zvamamida Eh, kutsanangura ndo tiri. zvandaida kuedza kutsanangura Ehe, zvichwa eh. ehe. Saka ngatiuyei kuna mwari. Handei pana Mabasa 16 vhesi ya14 na15. Acts 16 verse 14 na15. Zvino mumwe mukadzi wainzi Lydia, mutengesi wenguo tsvuku, wemusha weTiatira, wainamata Mwari, akatinzwa. Ishe akazarura mwoyo wake kuti ateerere zvaitaurwa naPauro. Wakati abhabhatidzwa iye neveimba yake, akakumbira zvikuru achiti, "Kana muchiti ndakatenda kuna She, pindai mumba mangu mugare." Akatitendisa. Lydia uyu kawo ndibusiness woman. Yes. Handiti? Ende anga asingori business wekatable pamusika, aiwa, aitozivikanwa kuti aitengesa imported material, fabric dzaaitengesa Vanhu vaitoimpota zvinhu. Vaitoimpota zvinhu, handiti wazviona ka? Saka iye zvinezvi tinotaura newomen in business. Kune madzimai ane mashopu, vane makombi, vamwe vanonotora zvinhu kuMoza, vamwe vanonotora kuDubai, Tanzania. kuTanzania, kuZambia, kuSouth Africa. Ehe, itai zvese izvozvo, asi muri munzira kuenda nekudzoka muchingoziva kuti zviri temporary, ndezvepano pasi. Saka kumunhu anoita zvecross border, whether nendege kana nebhazi, achishambadzira kudaro, anogona kuponeswa? Anogona kuponeswa futi. Chimiro chakadaro chinoponeseka? Ehe, chinongodiwa mai ndechekuti kana waakuzviita, ita uchitsvaga zvisingasvotese Mwari pakufamba kwako, uzive kuti Mainvoisi ako achitoita mushe, pabhodha uchikrosa mushe. Zvakanaka-naka. Kana uri kuoramba uchichengetedza muchato wako Very good. uri kunze ikoko. Ehe, utoponeswa, kwakutoverengwa pamwe chete naana Lydia manje. Vamati aisu ndisu madzimai takaa tiri mabusiness woman. Motopindawo mudungo wenyu muchipinda mudenga, hapana chinomborambidza izvozvo. Ndapabata. Wapabata ka? Yes. Rega tinzwe rimwe boka, Ruka 23 vhesi ya41 kuenda pa43. Luke 23 verse 41. Right. Kana tiri isu, takaitirwa patakafanira napo, nekuti isu tinopiwa zvakafanira mabasa edu, asi uyo haana kuita chinhu chisakafanira. Ipapo akati, "Jesu, mundirangarire kana mosvika muushe hwenyu." Iye akati kwaari, "Zvirokwazvo nhasi, zvirokwazvo nhasi, zvirokwazvo nhasi uchava neni muparadhiso." Imbavha iyi, igororwe. Yes. Handiti wazviona, riri kutotsiura umwe kuti unotukirei tenziwe. Isusu tiri kuroverwa panapa mhosva dzedu, ava havana chavakatadza. Saka gororo iri rakatovimbiswa naJesu kuti iwewe ka, ndiri kukuvimbisa nhasi tichazove tese kudenga. Mbavha. Zvichireva kuti chero mbavhaka nemakororo vanototema vanhu nemabhemba, vanotema vanhu nematemo, vanopwanya madhoo evanhu nekupwanya madurawall nemafenzi, vachipinda vachitora zvinhu zvevanhu. Vanopwanya mahwindo emota. Ehe, ivavo ukadzoka panzira dzako dzakaipa ka, wouya kuna Jesu, nzvimbo yako iriko kudenga. Munozoda nzvimbo yakaita sei akomana? Kana marambawo kwakadai, uchazodayira kupi kwacho? Pastor, ai, mienzaniso ndaidzwa, ndikuona nguva dzedu dziri kufamba. Muri kuedza kutipa zvimiro zviri vanhu mukusiyana kwavo ende vachiponeseka. But pane boka ramasiya, pastor. Nderipi, Castor? Boka rasiwa namufundisi vateereri ndeitimu riya riya rinoita zvechipfambi. Mufundisi, vanoita zvechipfambi, mirai, mirai. Pfambi vanoita zvemasmall house. Because kana paine chimwe chiri kushungurudza even panhare dzatinotambira kwamuri vateereri, ndedzekuti zvidzidzo muri kuzvinzwa, but pamwe pacho munopedzisa mati, "Vafundisi, namatiraiwo muchato wangu. Baba vakangosiya imba vakaenda dza3 months." Pamwe pachona munee muchitozviziva kuti ndingarudanana nemurume wangu, ende varume vacho dzimwe nguva vachitoenda kumasmall house vachidaro. Vanhu vakadaro, nekurwadza kwavanokonzeresa mumafamilies, vamwe vanhu vanokura vasawane kuchengetwa nababa, baba vaenda nesmall house, mari ichiperera kupfambi. Vanhu vakadaro ava, muzano raMwari zviri sei pasi? Verenga pana vaHebhuru 11, Caston. Ndikureva pfambi ne Ehe, verenga. Ndosaka ndiri kukupa vhesi kawabvunze, ndakukudai. Aiwa, Kastonchoerenga. mavhesi, ndo chinhu chanetsa mufundisi. Musecond coming tinodzidza zvinobva mubhaibheri. Wabvunza Alright, mubvunzo. alright, Pastor. Vateereri Matime. vari kuda kunzwa mhinduro. Vahebhuru 11 pavhesi 31 na32. Hebrews 11 verse 31. Ehe. Nekutenda Rakabhi chifeva haana kufa pamwe chete nevasina kuteerera, nekuti wekenge agamuchira vashori nerugare. Ndichataurireiko zvimwe? Nekuti ndichapererwa nenguva kana ndikataura zvaGidheoni, naBharaki, naSamsoni, naJefta, naDhavhidhi, naSamuel nevaprofita. Uri kuona palist apa? Yes. Pana ana Samere. Samere ndeyekuti musu wakaadhiresa vaIsraeri kekupedzisira anoti, taurai, pane here wandakambotorera nhangwe tsono zvayo? Vakashaya. Vakashaya, vakati hamuna chakaipa chamakamboita. Pari kunyorwa Samuel ka, pari kunyorwa Rakabhi. Rakabhi changa chiri chifeve chemuJeriko, akatovaka hotera nemari yechiure. Handiti wazviwana? Rakabhi pakauya vaIsraeri akatendeuka, akatojoinawo vaIsraeri pakunamata Mwari, zvekuti kana maakuzonomuverenga muNew Testament ka, munomuona ari palist remadzitateguru aJesu. Zimbuya ziguru. Akatozoita zimbuya raJesu iye Rakabhi, fambi iyaya paJeriko iyaya. Kureva kuti zvinoita kuti munhu anga ari pfambi. Apa ritonzi Rakabhi chifeve chapaJeriko. Unogona kunzi Rachel Murambinda, kana kuti Uchinetsera paMurambinda. Ehe, kana kuti Susan Marondera, uchinetsa muMarondera, asi vhangeri iri warinzwa iri, ukari Kana kuti Melissa Avenue. Ehe, izvozvo zvinotochinja. Vana Samson ava ndo Samson. pfambi dzechirume. Aiwa, Ranga Samson, anonzi aya. majokwe aya. Samson. Handiti wazviona, anga asingabviri mumadhiresi, asi musi wekupedzisira waafa. Saka Rakabhi aitwa nebrothel, vanhu vachiuya. Vanhu vachiuya ipapo. Saka mukutaura kwanhasi, Pastor, muri kuedza kuti munhu angona kutenge pamwe aine website yekuwana makastoma iri pfambi, anotodzimara kuivhara. Kuivhara chaiko. Website iyo, ototanga kunamata. Munhu anga achitobhadhara rendi nemari yechiureka, otosiya, so kutotanga kuwana dzimwe minzi dzekuwana nadzo mari. Murume anga Saka zvoitwa akapata, sei, Pastor? murume anga Zvoitwa akapata sei? imba ka, achisiya vana, achienda kwedza kutafara kuKambuzuma kana ndekupi kwaaiendera, kwaari kuenda kumasmall house. Kutodzoka pamba oita munhu Kutodzoka kwaye. pamba kutoita munhu kwaye, otoverengwa pane vari kuenda kudenga, kuverengwa pamwe chete naana Samuel. Saka zvoitwa sei, Pastor? Chinongodiwa, unoziva kuti Zvazvinoita ka, vanhu vandakubvunza yava kun'anga, nevanoita zvokun'anga, nevanoita zvechipfambi, timu irori iri ka, ivowo vazhinji vacho mupfungwa dzavo vanenge vakatozviudza kuti haiwa, vanotaura vachiti zvechapel, kana vaidaura zvekuchechi, vanotaura vachiti ha, zvekuchapel hazvisi. Vanenge vakatozviudza kunge vasingaponeseke, Pastor. Ndimi vana Castoni munokonzera izvo, because munononoka kunovaudza kuti munodiwa kudenga, mune nzvimbo kudenga. Aiwa, kunebve mainanga kwandiri. Rega timbonzwa kambo, rega timbonzwa kambo, vateereri, tigoya tienda mberi nenyaya yedu. Rambai muri pachirongwa, vateereri. Vanotenda vane tariro kuti achauya kechipiri kuzotora vanotenda. Apo Jesu adzoka panyika, muchaenda naye kudenga. Akaenda kunogadzirira avo vanotenda kwaari nzvimbo yavo, vese vanotenda muna Jesu saMuponesi. Apo Jesu adzoka panyika, muchaenda naye kudenga. Tendekai nhasi kuna Jesu. Tinomuchingamidzai vateereri, tichienderera mberi nehurukuro yedu, Africa musanho raMwari. Ehe, now pane mapoka ataona muzvikamu zviri zvapfuura evanhu vakasiyana siyana. Vanoti vanhu vanga vari involved mucorruption, vana Zakeo vachisiya, mapurisa, masoja, magadhijeri, pfambi, madzishe, maMP, maminista. Uri kuona here kuti vanhu vari kutaurwa mubhaibheri ava muno muAfrica varimo? Varimo. Vese. Vese, hapana chikwata chaunoti muno muAfrica hatina. Handiti wazviona ka? Saka maponeserwo ari kuitwa vanhu ava ndo zvazvinogona kuitwa. Ndo zvinogona kutoitikawo futi muAfrica, andazviona. Saka hapana chingamise mwana womuAfrica kuuya kuna Mwari, because n'anga dziriko kuEurope, dziriko kuAsia. Pfambi haungamumisi. Ufamba haungamumise because n'anga haungamumisi. Haungamumise. Anouya. Anouya kuna Mwari. Umbavha. Ehe, zvese. Ugadhijeri. Zvese. Handiti wazviona? Saka chizanganisa ifungwa iyoyi nehanya yakagara iina Mwari pamusoro peAfrica yatoda kuti muone muchikamu chinechi. Mwari vagara chimiro ichi chiripo chakadaro. Pozoti plus hanya ina Mwari. Ina Mwari kuAfrica. Genesis 12 verse 10. Genesis 12 vhesi ya10. Zvino nzara yakanga iripo panyika iyo. Abrahamu ndokuburukira Ijipita kundogarako, nokuti nzara yakanga iri huru panyika. Right, Abrahamu uyawo kusarudzwa naMwari, uya uya kuti ave muparidzi. Kwakaita nzara kunyika kwake, ndobva atiza kuuya kuEgypt. Wakamboona kuti munhu kana ari muparidzi, kana akaenda mubhazi anoparidza, panhamo anoparidza? Ndizvozvo. Chero akaita mistake akasungwa kuenda ujeri, anoparidza. Ikoko. Kwaanenge ari ikoko, muparidza anoparidza. Saka Abrahamu paakatiza nzara ka, haana kusiya vhangeri rake. Aive naro. Aive naro O, in other words, muri kuti paakaenda kuEgypt, akaenda nevhangeri kana matirwo kanodiwa Mwari. Kanodiwa Mwari. Ndobva kapinda muAfrica. Kapinda kuEgypt. muAfrica, ehe. Exodus 1 verse 1 kuenda pa5, ugozoverenga 12 na 30 verse 37. Exodus 1 verse 1 to 5. Ndiwo mazita evana vaIsraeri vakanga vaenda Ijipita, mumwe nemumwe wakaenda naJakovho aine veimba yake: Rubheni naSimeoni naRevhi naJudha naIsakari naZebhuruni naBhenjamini naDhani naNaftari naGadhi naAsheri. Zvino vanhu vose vakanga vabva muchiuno chaJakobho vakanga vari vanhu vane 70, asi Josefa wakanga atova Ijipita. Right. Ndova 70 vakauya naJacob, ndiye Israeri, vachiuya kuEgypt kuzogara kuGosheni. Chapter 12 verse 37. Verse 37. Zvino Yaexodus iyeyo. Zvino vana vaIsraeri vakabva Ramsasi vakaenda Sukoti. Vakanga vari varume vanofamba netsoka vane 600,000, vana vasingaverengwi. Right, musi wazobuda vaIsraeri muEgypt vaakuenda kuKenani, hanzi pacensus yakaitwa, census dzavo, vaiverenga murume ari married, vava vasingaverenge mayouth zvichidzika. Murume ari married. Ehe. Saka varume vakanga vaine vakadzi vavo 600,000, kureva kuti tikatora murume nemukadzi, murume nemukadzi, murume nemukadzi, vanoita 1.2 miriyoni, tisingaverenge mayouth nevamwe tufana twese uko. Andivazvona vangani? 1.2 miriyoni. But vakaenda vari chi 7. Vari kaenda vari 70. Apa va 1.2 million. Ehe. Saka toda kuti uone kuti kawandiro kakaa kakaita vaIsraeri muAfrica kwemakore ese aya 400, vari vakaenda vachiwanda mbichana mbichana. But vazosvika kumamillion. Vasvika kumamiriyoni. Saka neuwandu hwavo iyoyo, kwakutadzawo, chero uri dofo rakaita kwakutadza kuona kuti vanhu ava, but vane kanamatiro kavanoita, kwakutadza kungozviona. Even vakasataura. Chero vakasataura. Muinawo makore ese. Ehe. Saka chii chiri kubuda apa? Kwemakore ese aya, Africa yakaona Mwari wekudenga nekanamatirwo kake vaIsraeri. Saka Mwari akagara Aita zano aine iri. Africa pamwoyo. Unoziva kuti kune vamwe vanhu vari mudzimba umu vekuti Mwari anonyatsoti, "Ndoita sei neuyuyu?" Handiti wazviona? Ndopaunoona mumwe mumhuri, kamwe kamwana kanonobva kuchikoro, kaakuziva Mwari wechokwadi. Kazvizira kuchikoro. Kazvizira kuchikoro. Handiti wazviona? Kotouya nechokwadi ichocho mumhuri, kamwe kobva kazoroorwa mukwasha nemwanasikana wenyu, vese vanobva vauya naMwari uyu. Pamwe pamusha panouya mukomana anofudza mombe chaiyi, asi achiziva Mwari. Andozva saka Mwari ane nzira dzakasiyana siyana. Kwozoita vamwe vanogara vakazvivharira mumazijura. Unoziva kuti pane dzimwe dzimba dzandakapinda, custody, imba ine durawall rinopotsa raenderana neroof yemba. Kuvhara chaiko. Hakuna upapinde, chero kanoka anokubvunza ari koko kuti ndiani. Ende anenge achitokuona vane materevhizheni. Muri kuda nezvei? Kuti uti tine vhangero dza, ah, sorry, handiti wazviona? No, Saka Mwari anoziva manje kuti vanhu vari muzidurawall iroro ka, studio inotumira masaisai kunopinda zvekuti vari kutotinzwa vari imomo. Ndopamuri kuya kuti vanhu chaivo havasvike. Havasvike. But masaisai. Masaisai anopinda. Saka Mwari hapana rudzi rwaanorega kusenerera kwavari neshoko rake. Hapana dzinza, hapana mhuri yaachasiya iine excuse kuti hatina Saka chingatoite kumbozvinzwa. vanhu kuramba havo mikana yese inenge ichitwa naMwari. Ehe, asi manje Mwari anomeka sure kuti unoramba wazvinzwa. Unenge wanzwa. Ehe, ndosaka uchiona za ndakasvika pane rumwe rufu so, ndikaona umwe murume achiparidza kastoni. Ati, "Ha, Mwari, mune vanhu vanotaura zvakadai." Pari parufu. Parufu ipapo so, dzimwe mota, yamwe mota yakanga yakapakwa pasi pemumvee so. Uchatsoona kuti mota haina munhu wemanga manga iyi. Mota yega inokuudza. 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 But muchinda yeta takagara padanda rimwe chete so. Danda here? Ehe, padanda pafa mbuya wake. Chichidamburwa chiri, wotonyatsona kuti uyu anonetsa kubata muchinda uyu. Otherwise dai pasina kuti mbuya vafa, hakuna Hakuna kwaaiwanika. kwaainzwa. Haabvume kuwanika. Haabvume kuwanika because foni dzake, unoziva kuti foni dzemazuva ano ka, painenge ichirira inenge ichitokuratidza kuti ndiani ari Ndiani. kufona. Saka anogona kutoziva kuti ndiningi. Otoisiya, haidaire. Haidaire. But Mwari ane nzira dzekusvikira vanhu ivavo. Ndo masvikiro akaita Wo Mwari hapana muAfrica. aisagonawo kuti achirega kuya kurufu rwambuya, Hazviiteka. obva asangana Obva naro ipapo. asangana naro ipapo. But kune vanhu here, pastor, sorry, handitoda kuburitsai muchidzidzo chenyu, vekutoti muupenyu hwake intentionally anenge achitoronga kuda kungonzvenga vhangeri chete? Hausati wamboona kuti kana panhamo paakuitwa, unonzi hapaakuitwa zvechechi, otosumuka waunodiscussa zvebhizinesi zvavanogona kudiscussa vadzoka kuHarare. But pakangosimuka muparidzo vanosimuka. Kuti zvaakuitwa zvei. Saka kune vanhu vanonzvenga, asi Mwari ane nzira bedzi yekusvikira munhu akadaro. Unozoramba wanzwa. Pane, ehe, saka ndo zvakaitwa Saka ndo Africa. zvaitirwa Africa. Africa naMwari. Enda pana mabasa, pana Mateu 2 vhesi ya13 kuenda pa15. Matthew 2 verse 13. Vakati vaenda, tarira, mutumwa waShe akaonekwa naJosefa pakurota achiti, "Simuka, utore mwana namai vake, utizire Ijipita, ugareko kusvikira ndichikuudza, nekuti Herodhi uchatsvaka mwana kuti amuuraye." Akasimuka, akatora mwana namai vake usiku, akaenda Ijipita, akagarako kusvikira Herodhi afa, kuti zviitike zvakarehwa nemuromo womuprofita achiti, "Ndakadana mwanakomana wangu abve Ijipita." Right, uri kuona panapa ndiJesu. NdiJesu. Gore raaberekwa achida kuurayiwa naHerodhi, ngirozi ichibva yati kuna Josefa, "Tiza nemwana muende kuEgypt." Saka Joseph uyu, Jesu achiri kachecheka, akauya kuno kuAfrica. Ya, mukadaro manje mune maakuda kutipa mhosva, pastor. Ati uri kuona, saka zvese zviitiko izvozvo zvikangounganidzwa izvozvo bedzi, kuri kuti maakuzobvunzwa kuti asi Africa masarawo nei nhai? Ayo, pamazotaura paJesu manje mauda kutipa mhosva. Pakuita sei? Muda kuti tifile kuti ende hatibatsirako mani. Aiwa. Ndofunga muda kuburisa, muda kuti tisare takunyatsoti asi hatibatsirako mani. Vanhu vakati, because zveshuwa Jesu anomboenda kuAmerica. Aiwa. Akatouya akaita almost 12 years ari muAfrica. Ari muno muAfrica, saka Inonoziya iya. Saka pakafa Herodhi, ndobva adzokera zvake. Handiti wazvionaka? Handi unoona pana Mabasa 8. Mabasa 8. Vhesi 26 kuenda pa28, nevhesi 35 ne38. Zvino mutumwa waShe akataura naFiripo akati, "Simuka, uende zasi kunzira inobva Jerusarema ichiburukira Gaza, iyo nyika irenje." Akasimuka, akaenda. Zvino kwakanga kuno murume weEtiopia, muranda mukuru kwazvo waKandesi, mambokadzi weEtiopia, waichengeta fuma yake yose. Wakanga uya Jerusarema kuzonamata. Wakanga achidzoka. Agere mungoro yake, achirava muprofita Isaya. Vhesi 35. Ipapo Firipo akashamisa muromo wake, akatanga parugwaro urwu, akamuparidzira Jesu. Vhesi 38. Akarayira kuti ngoro imire, vakaburuka vose mumvura, iye Firipo nemuranda, akamubhabhatidza. Mutopia uyu. Yes. Sekuru vedu wekuEthiopia. Vari kubva kuJerusarema kunonamata. Vari kuverenga Isaya. Firipo osvika atumwa nemweya, osvika onzwa achiverenga Isaya. Hanzi otangira pana Isaya kuparidza Jesu. Uyo obva atobhabhatidzwa. Nhasi umwe munhu wemuAfrica anomuka kuti Isaya amunya. Hativerenge. Hativerenge Old Testament. Ivo sekuru vedu vaiverenga. Ehe, handiri kuona. Aiwa, mirai, mirai, ndibatsire pfungwa iyi, vateerere. Pfungwa yakakosha iyi iri kuburitswa namufundisi ndeyekuti tikateedza chiAfrican chedu, chinonodzoka kune zisekuru redu iri raive minister wefinance wekuEthiopia, aiverenga Bhaibheri. Saka ndokukumbirai, vateereri, musazvidze Bhaibheri muchiti pamwe nderevarungu kana kuti Old Testament wamunya. Dai taida kutotarisa chinonzi chivanhu chedu, kuverenga, ndozvaiitwa nanasekuru edu. Ipfungwa inozobva kupi, vateereri, yekuti tinobva taramba? Because civilization nekunamata takazvidzidza kuti zvakatotangira muno muAfrica. Tingadai titori pamberi pekuverenga. Ah, Pastor, fambai. Saka kurambidzwa kuti musaerenge Bhaibheri ka, ipfungwa inobva kuna Satani, because anoziva kuti mukaverenga munovhurika pfungwa. Ko ipfungwa iyi, Pastor, yabva yauya futi, sorry, handinoda kumisai, yekuti panobva panzi aiwa, hatisi kubva tati Bhaibheri risaverengwe, asi verenga hako kumba, kuchechi hatiride, usatombouye naro, hatidi pakuchechi, tinenge taakungoudzwa nemweya chete. Right, izvozvo haisi tsika yaJesu, because Jesu kuna Ruka 4 ka, pandima yamakambotidzidzisa, asvika paNazareta akaenda muchechi, akatovhura kuna Isaya. Saka Jesu aenda kuchechi aiverenga Bhaibheri. Iwewo kana uchinzi muKristu, vaenda kuchechi woti hatiri werenge. Iye akatozadzwa nemweya, Jesu abva kurenje kunotsanya 40 days, akaverenga Bhaibheri. Saka iwo kana mweya wako wakafanana newakaburuka pana Kristu ka, Unoriverenga. unofanira kutoriwerenga futi. Because apa, vateereri, hameno mapanzwa eroti mutumwa ndiye akatomuti enda uko, mweya waMwari ukatomuti swedera pangoro. Saka kureva kuti ndosemumweya ka waitotendera kuverengwa kwe Filipi. Apa paakanzwa achiverenga, akamuvharisa Bhaibheri here? Aiwa, aiwa, akatomutsanangurira Jesu kubva parugwaro irworwo. Rwaaitoverenga. Ehe. Saka kureva kuti mweya waMwari chaiwo nengirozi dzaMwari dzinotoda vanhu vanoverenga Bhaibheri. Exactly. Verenga Mateu 27. Mateu 27. Verse 31 na32. Vakati vamuseka, vakamubvisa nguo tsvuku, vakamupfekedza nguo dzake, vakaenda naye kundomurovera pamuchinjiko. Vakati vachibuda, vakaona munhu wekurini wainzi Simoni, vakamumanikidza iye kuti atakure muchinjiko wake. Unoziva, Simoni iri kunzi Kurini, iSairini, ndemuno muAfrica. Simoni uyu akanga achifambawo naipapo, akatomanikidzwa kutakura muchinjikwa wainoroverwa Jesu, zvekuti paakadzoka kuSairini ka, nyaya yaJesu yakanga isisiri yengano. Aiwa, anga akutotaura kuti muchinjikwa wakaroverwa murume wekauyu Ndakautakura. ndakautoutakura Live, inini. live. Live, hatiti waziona? Kwete zvekuverenga. Hazvisi zvekunzwa kana zvekufungidzira. Ende information indobva yatouya kuAfrica. Yauya kuAfrica. Ende munhu wacho atori paachibatwa kudai, achitonzi uyu akatakura muchinjikwa waJesu. Ehe. Saka Africa ka haina kugara iri kure nenyaya dzekunamata. Inda pana Yaive nefirst hand information. Inda pana Mabasa 6, unzwe pavhesi 8 na9. Acts 6 verse 8 na9. Zvino Stefano, azere nenyasha nesimba, akaita zvinoshamisa nezviratidzo zvikuru pakati pevanhu. Ipapo vamwe vavo vaive vesinagoge rainzi revasununguki, nevaKureni, navaAlexandria, nevaKirikia, neveAsia, vakasimuka vakaita nharo naStefano. MaJudha aya aibva kuSairini, aibva kuAlexandria. Saka muno muAfrica ka maitove nemaJudha anga akugara muno vaitonamata. Vaitonamata. Saka Maopportunities ese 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 iwa, enda unonzwa pane yekupedzisira yatoda kuti tiverenge, pana Mabasa 2. Mabasa 2. Vhesi ya7 kuenda pa10. PaPentecost ka. Hanzi vhesi 7 yaMabasa 2: Vakakatyamara vose nokushamiswa, achiti, Tarirai, ava vose vanotaura havazi vaGarariya here? Zvino tinogovanzwa seiko mumwe nemumwe nerurimi rwedu rwatakaberekwa narwo? VaPashia nevaMidhia nevaErami nevanogara Mesopotamia neJudhiya neKapadhokia nePonto neAsia neFrigia nePamfiria neIjipita nemativi enyika dzeRibhiya dziri pedyo neKureni nevaeni vabva Roma nevaJudha nevaproziraiti. Uri kuona kwakabva vanhu vainamata musi wePentekoste, kwakabva vanhu kuEgypt, kuLibya, kuSairini, handiti wazviona? Kwese ikoko. Kuafrica. Uko. Ende kwanga kuine vamwe vakabvako. Unoziva, vamwe vanobva vazoti kana vadaronzwa kuti Afrika yedu, zvoita sekunge yedu tega. Ayewa, harisi vhangeri redu tega vemuAfrica. Ukatoona vhangeri raakuti imimi Africa chimirai mega, Zimbabwe mirai mega, harisi iri raMwari. Jesu ari international, ari universal, handiti wapabataka? Ndosaka apa paive nevanhu vakabva kuEurope, kuRome, nevakabva kuno kuAfrica. Because apa pai paPentecost ka, pavakaudzwa naPeter zvaJesu kuti amuka akaenda kudenga. Saka in other words, mufundisi vari kuti Africa yakatowana mukana one wekuroverwa kwaJesu naSimon weKureni, two wekuti akazomuka akaenda kudenga nevarume wakaya paPentecost nezvimwe zvese zvakazoya nemurume uya wekuEthiopia. Saka information yaivepo. Yanga irimo muAfrica. Saka Africa ka hausi kunze kwezano reruponeso. Vana vemuAfrica murimo pamwoyo paMwari, tine nzvimbo yedu. Chinongodiwa kuita savamwe vatendava, kutenda muna Jesu nekubhabhatidzwa. Saka pamuri kupedza kutaura kudai, ndoda kuti muchioneka vateereri, kune anobva atoti, "Ah, varume vari mustudio havada kuti tisiye chivanhu chedu." Ubatsirika sei, pastor? Because ndaona maiedza kuti zvijeke ka, but kune mumwe anoramba achifunga kuti kuita zveun'anga nezvakadaro chivanhu, yeti chiri kubuda chiri chihedheni, dziri tsika dzinosvota Mwari. Handicho chivanhu chedu. Chivanhu kunamata Mwari wemubhaibheri sezvinotaura Bhaibheri. Idzo itsika dzakatointroducwawo kuvanhu, kuvazukuru vaAdhamu, asi isu tinodiwawo, tine nzvimbo kudenga. Jesu musanctuary maari anotomiririrawo nevana vemuAfrica. Kana iwe ukarambawo hako nemhuri yako, kurambawo. Toda kutenda vateereri. Panogona kudaro paine mibvunzo pachidzidzo chataita pasina kukujekerai zvakanaka. Tinokurudzira kuti tsvagai kwamugere ikoko vavakidzani venyu kana vamunoziva pavanogara vanopinda sangano reSeventh Day Adventist Church. Vanogona kukubatsirai mimwe mibvunzo yamunenge muinayo kana kuti pasina kukujekerai. Kuri kwekuti izvozvo hazvisi kukwanisika zvichienderana nekwamuri, munogona kushandisa nhare dzandakukupai kuti mutichaire foni kana kusenda maSMS kana maWhatsApp message kuitira kuti mibvunzo yenyu tigone kubatsirana pamwe chete. Munoshandisa nhamba dzinoteera: 0775 460 175, 0775 460 175, kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Mwari vave nemi, tisangane muchikamu chinoteera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwi dombo ndiwige, ndimwi mutungamire. Tenzi nditungamire semwana onyaradzwa munganyaradze nyanza, mananda anomunzwa kana matinyarara, imwe Tenzi wenyanza. Tenzi nditungamire apo ndasvika nyanza, mananda vondityisa, handichina zororo, ndotsamira kune mwenga.